akati isusu harine simba tese isusu munhu atakamuzvika kuti asura chi pamba pemiti isusu kuti tidzokese chi tidzokese zvimwe muteto wake zvimwe mufuya azodini azoteeri chiwabereka umwe akatora chi wakatora mari wadzoka kuti kwamapureti kusvika nekutaura kwamapureti isusu tadini tauya isusu mwari tadini lero tatora saka tati tidzosere chi tidzosere mutete wedu wanenakaya kuti nini handitambiri chi handitambiri mutete vanoindwa ndiani ine mapureti vabereki vaudzoka kuza vanoda kuendera kundosangana ndikuzoti inini waberekeka hapana kusuru kwavo minda kudzoka kuti kupi kwamapureti anozosvika direct pamba apa ndakaenda kuna umwe wacho vane mapureti vanabangu kusvika ndavatsanangura ndaona kuanungura zvine semeni dzokai kupi dzokai kumba kwedu iye paatofonya baya vaidini ndaipamba pati shuwa takatambura nemapureti naona teiti kusvika tasvika pamba vanhu vatakakutongana mapureti vayo nyaya vaona vata zvisachatauri zvinhu zvakawanda asi chiripo kuti munhu ngadodzoka agare pai agare pamba pati anogara kumba kwake ko nyaya yeminda iyi yakarumboshungudzira naye waziva iri nyaya yeminda haine simba iye vanogara nokwadini anokaziva kaza saka nyaya dini nyaya yake ndakawira kudzimba dzenu ndakasiya ndisvike kicheni akautesava dzake bedroom akogara mapiri asi zvese anozvitarisa vane zvinandikuona mashure ndikati ndinogadzisa nodini hangu ndinogara tatogara ngati kunagasi svika kutorokea patore mafuti nemunhu zvobonagare mafuti andoporesa ndiri ndimubvise ndakandandonyaka ndikati zvakusiya kumwe ndingodini ndombori makumu kana ari magurini kumadhuro pachipiri chipiri akasvika kutasiva kuti chi mabhanana ndikati zvasima mabhanana aya panozokura mabhanana aya ndikaitiri ndidige nini ndimwegoroni kungodini kungokohwa mabhanana akasati adini asati akurana ndoona akavhaya vasvika padhoo vasvika vamira pasi iwe uramboita genesi neminda panapa hapana chi hapana minda yako kana uda zveminda chaicho enda uine minda kumba kwedu muna notombokudaira ndakaina nokutombo kusvika kuti ndakandatosiya ndakaenda kanatoti ndandosiya kuti kwadi wakatodara kusvika vanatodii vanatogara ndichakunoti ndiende kurima ndatazotokundirawo moto nendipeka kudini tokurima kusima muriyo ndikandosima tsunga ndadaenda nekovhu munhu akati pakunda pangu ndakupara andaenda kuri muna banguru sabhuka banguru ndizviri banguru akati munini handiri wakambodzora asi hazvina chii hazvina chii ndoti inini banguru yainda ndikuikuei ndipo banguru sabhuka akazomira chii azikuyonakuti anda kwangu kachikoma zvinoiko chikoka chiva takatonga iye achivhalaizvo vaatonga chavati kwamambobva watouyu minda yacho yakamira sei vatakambidzana aine minda ndeguma neapa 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 apa tisaitenda pachikomba patazi ndozouya futi yevona vatamutikira kuenda kuya vasvika vachere makupa ake mabhanana kwamamba vanosvika vati saka inosvika pamunda apa mabhanana akawasima rinai munda inini ndakandasosima kuti kuitira nyaya yemusvipa ndiyangada kutora chii angada kutora munhu azaivazvo ndinobva kwamama musvipa anotorera vanhu vese vani iye dakatosima chii posheni yako imini ida kuti wandiani ndimusvipa uyu aikanaona namusvipa saka zvausima neposheni yeuyu saka nyaya ito ngekuti pane maforo panga ndikati foro ni maforo 2 neapa akapindira nakayakayako ive chiguma neapa wataenda futi kumwe kumwe atosvika kuti vacho kunotoka nyaya yavaenda kuti wasina bhinzi dzake nemagogo yake kuti imwe zvikanawachikomba izvi muita kamatosi munei tibhinzi zvakadini zvakaisa wataenda futi kumwe kumwe vatasvika vatadini vatagurira vatadzoka futi paupa vatadini vatagurira kuti panoine kusheni kuti iri pai ndikupanga ipamba yandipanga atodini atoisa futi chi atoisa futi mwana wake paatodini vaagara nepamusoro agara kuyapo mwana wayo apa patore mwavha ireri mwavha yabva akonezanda redu akusvika mwavha yabva ateni ndoti mwavha ida isoda kuti ungotesa andazivisa kuti vanezve muramba muute mami yavo
akati iwe bwana usapondibvunza izvi ndiri tangeza kupomoa asi takaenda kwachikomo nyaya miti yakadini akaramba ndina ndodonhedza chii ndodonhedza miti kusvika nemishuwa kubva ndakaita kwamambo kwachikomba ndakarima mina mabhanana akarima mugano ndakagadzira wakasiwa gadziri wacho iye anosvika achivhara apa akatokonawo kuti kune chii kune dara akabva toenda musi chitatu svika patovhara kuti mugano wacho mabhanana akarima wacho autochekera mashizha ndogadzirisa saka ndodambudziko ndinaro sure mukoma akashaika 2010 akaita tsaona nemota saka zvadaro ndozvizira chiwani chedu chinoti nhaka iye ndiye akauya nemvura kwaundipa maikuru wacho kwauzotorwa kwaundipa sho ndakagara naye 5 years akasiyiwa ndimukoma aine vana 2 ava vataura vakashaika vana ini naye handina kuzoita mwana ndisingazivi kuti angamundimutengera kuda kuzoenda kudare rechechi tagarisana ngati akabva aenda kudare rechechi kuti mwamuna mumba rudini ari kuuya inini kuti ndirege kuenda mumba make ndiri mumba make pane munhu akafona netoni yechikadzi achinja toni kutaura kuti umboripi uyo akati ndiri panzara yapera ndoni yatakatanga kudetsana kuti ndiri panzara yapera ndipo ndakamira saka kubva mazuva iya takabva tatanga kunesana kuti iwe uri kuita musikazwa uchanditsvagira chirwere kusvikira pane chidhakwa chakazodarika neusiku chodaika chaundisaundi kuti mushango kana kubva nechoku uri kwekutanga wauri kuopisa takandoganirana nadzineheji iwe uri undishaudha kumba kwangu uri undishedzere ndakudini ndanditogeza undomba kwangu ko ndakabva ndakuda kuona mukomana uyo akadini kubatisa iye ndipakabvata iye kuti mune shongo unonesana nechidhakwa asina zvakakwana ndikataita chidhakwa chinotuka kwaumba pangu ndo pakabuda mwana wake akati iwe vhura kuyako popota kuita bhesini ndizoa kuti baba wangu akadini akafa vatora muti wake huni vandirowa muoko ndakangopedza nga 3 months kubata kino akafa adini atisa mara chaanozopedza mazuva andi pakabva aendeki kumba kwawo aenda kumba ili takabva tamutera nomwe murume anozvidodzo nanyagutu wariko tamutera kusvika shuwa baba wacho ariko akati iwe warume wakaudini wakutera uri kuti kudini akati inini kwamakurega handichadini handichadzokiba paudzoka iri mashure mezonyaya yaenda kuchechi ikatomwa ndisemino aripo akazi wasunungu kaenda kodini kororwe inini nemutemo wechechi kwedu unoziviwe kana waramba mukadzi unopihwa shamu ndakambobviswa mumabhizi tikagara almost 8 years iye ari kororwa zvanetsa ndipakazauya akaenda kupotera kunoona mukoma wari kuzini ndiwakamperedza kuya nawo pamba asvika pamba shuwa ndipo takavhadadii tatuma munhu anondoedaidza mwana baba wacho kuti isusu taona mwana wenyati kuno sezvo pazuva makamamutora kuti aende kudini korwa mwana wenyaripi ari kuno uye tidini titaurirapo pazve patangeni vakati isusu hatui pamapureti ipa pamapureti akusisina mwana yeduba mwana yedu tuziva kuti ari kwanyapini takabva tagumirwa namukoma wacho vakabva undogumirwa kuti tichadzinge mumukowa isu tichazivi chaudini auya natoba kwakudodini kwakundogara kusvikira pane nhasi inini nanhasi kuchechi ndine shamu iye akadini akasununga kuti ngaende kodini kunorwa shuwa ndipo akaenda kumangara ngati shuwa mama ishe uyu ndoda kumupa munda inini yatunisa ndoda kumupa munda amborima yake ngatipedzeka nyaya yamubereki wauye tizive nokuti nhasi uno izvi ari kuita zvake ko tikafuma tichiona akafarimba ko chikomba tikafuma chakafa tozoti kudini inondobata inini nekuti isusu mumba medu tatindorichuna mukoma akadini akashaya umwe wacho ndiye tapazwa imwaisho mitemo yechechi mitemo yechechi inoti mukadzi hauri ndozota kuchechi kwenyu kuchechi kwenyu kunozi mukadzi akahura idambudziko rako murume bhozi murume ndio unokosa kufadza mukadzi ndo zvinokodzera kuti mukadzi adini aure saka unozifadza mukadzi kana mukadzi asakafara unotoenda kuwakuru usikautaura kuti mba hamuna chirimuba iwe vaiswa paspecial wakaiswa paspecial mubhuzi wanga ususenza pamai vanga uri komplaina kuti bambo hamuna basa bari romuri kuita kumba ndandandokupa mvura kupira mvura mahara ng'ata mvura makaimwire mvura izvi musikakwanisi kupa munhu zvangaro
Kuzi mvura kana katokupa mvura sinokupa mwana wake. Iminzi zvakaisa mtu atasema ndikuda bota. Na basi. Iwe bota zvachaumba. Nakakopeka bota. Bota zvaumba kumba hivi. Vakazoenda kuchechi kukombrera iyo bota ruya. Atabona. Asi handiyo nyaya hombe. Nyaya hombe iri paminda. Iwe uchaunoine herita kana uchigara mukadzi wemunhu nhaka. Hausi kugara nhaka. Property yakasiwa nemukoma wako. Urugara mukadzi chete, woya bota rako zvapera uyoenda kwako kune property inoti iwewe. Ngatisenda kumabama. Saka zvadaro adzoka asati aita kwashoko takatatu washiya minda yawo yakasiwa nemurume wacho. Uyake tikadii aiwa murume wacho alipo waingorima munda yemurume yemabhanana mune madhumbu. Aiwa ione yapo izvaimba kuzvatoita zvatopedza kutaura tikuti mukadzi uyu pakafa murume wake aiziya minda yake yaakapiwa nemurume wake. Imi chekuti mutenge kuti ndokusheya 50 minda mamuda kusheya chii iye mukadzi wemunhu akasiwa ari pamba pake akasiwa ine minda yake munotoona kuti pese pakubva pakafa murume angasingarimira. Saka minda yemamuda kutanga kusheya mwenyu wanenge richi iyo yemabhanana macho waiti wakaenda ikoko woka ndiyo akadzi namaikuru wacho waibva wakaenda kumunda kuyo. Saka ini ndakati wakatanga kurwa iwo wapo wapiwa mvura. Murume wacho alipo angasika murume wacho aizvimirira kushanda minda iye aishanda. Saka iwo zvaifana kungoita semunhu angada kuya bota waingoenda kusenza zvemunda wakuti wamhasapopotirana singa zvaingoita mukoma wako. Urutauro wegaiwo kuti munenge mukoma ari kuminda kwako kusina dambudziko because mukoma ainoshandira minda iyoyo handiti wochengeta mhuri iwo ndowatora mhuri yacho handiti sezaka zvaita mukoma kuti pasaite chi dambudziko iwe instead yekusenza kuti pasaite dambudziko waakunosheya minda yacho iwewe nekutotora kuita yako iwo nekuti ndo akagudugudza mvura akuti neminda yako andina wandakatora wakasheya awe ndakandoti maikuru kundokuya kuti mukoma asapyasa angaina wakadzowa yose kuti iwo mukoma aizvimirira saka unoona kuti mukoma aipinda mumunda umwe ari wane wakadzava pasingapindi mumwe kupinda mumunda waindopinda rutine yapo nekunga ngatisapedze nguva tichiita zvinhu zvisina basa. Wakadza waishanda muminda iyoyo nemurume wavo ende murume wavo ndiye aiziva kuti uyu anotangira pachiperera uyu anotangira pachiperera. Mubva maita mukoma wenyu benzi rekuti aigara newakadza wasingambozivi kuti munda wamunhu upi kana kuti pamundi papi ndo zvamunopedza kutaura. Wenyu makasheya here wakadzi? Ndati wenyu makasheya. Munoenda kusheya wamukoma wenyu hamuna kusheya? Wenyu makasheya here? Saka wenyu hamuna kusheya moenda kusheya wamukoma? Kosheya vanhu vanoziva minda yavo iwewo wako hausati washeya ba asi wakosheya because kusheya kwakoka you had an evil intention. Wakati nekuti uyakuendesa kuchechi yakumangara kuchechi kuti hauzoyabota kana kuti hauzogona kuyabota rega ndimufiksi. Mutemo unoti bambo she is the surviving spouse wemufi. Saka estate yemufi iri mumaoko avo. Imimi itai zvekuya mhamba uya bota renyu mapedza uya bota renyu mudzoka kwenyu kwapakazvivakira morara penyu pamunodini pamunorara zvimirisa kuti bambo anzwana tu mune wanani matore nemurorani
mochitorerwa minda nacho Another woman. imani mboni she is the surviving spouse. Izorere minda yake, wana wake wanofanira kubenefita kubva paminda yake. Ende baba wavo wana hakuna haiti beneficiary umwe baba. Mwana anobenefita kubva kune zvakasiyiwa estate yababa wake. Hamutori estate yeuyu kuenda kuisa kwenyu. Imi iyo iyi lesson chigadzirisai kwenyu. Chigare mapa wakadzi wenyu umwe naumwe munda wake, so that wana vagare vakaziva kuti mai wedu munda wake ndizvo here baba. Endai kubamba kumba, endai mobude kumunda ikoba, dzosai mai munda, mai minge minda ngeyake. Imimi endai kuminda yenyu nevakadzi wane wenyu. Kana mazwa nyota yebota endai moyebota badza simudzoka kwani wenyu. Minda siyai, minda nevaridzi vechei minda. Hamuibota nemunda zvese. Yaibota badzi ndozvinotaura. Mazwa here baba. Ndo zvazvinotaura chete. Mvura yamunopiwa here, mvura yamunopiwa here haitauri kuti wakuona everything chachine munhu here. No. Mvura inokutaura chete kuti mai wati ndikazwawo kuswinyiwa uyu unokwanisa kundikengawo. Zvatopera ipapo. Asi iwe une kwako kwaunozikanwa kuti kuri official kuti ndiwe unokuenda kwawafungira. Handidi maizwa zvimai. Ndoziva kuchipostorika. Ndiri muzukuru wepostorika. Saka ndochiziva chipostorika pane zvinotaura chipostorika. Chipostorika wakadzidziswa kuti majuti awo vanenge vachitoziva kuti nhasi ndinhingi ka 2 days ndimai kuri nhingi. Asi kune kamwe karipo kanonzi kana uchida kuita bere unonzi bere nderekuti baba unoziva kuti mai nhasi ndimai John izuva ramai John. Asi mai Jeni baba wakafunga kuti mai Jeni ndirumbobuda futi ndiye anga ari wake zuro, asi nhasi ndirumbobuda futi. Unombopinda futi masikati kwa mai Jeni. Mai Jeni rakuti ndiro bere. Handizvere mbwe. Kuti baba unokwanisa kubira masikati. Asi official anenge wanofanira kuitoziva kuti official manheru baba uri mupi uri kumwe. Asi masikati handisi panokwanisa kuita chibere. Vanozviziva kazi naiwo wadonyepera kusaziva. Baba endei musiye minda yani yamai, she is the surviving spouse. Minda yake yakasiyirwa nemurume wake ndeyake newana wane wake. Kana muningi wenyu akasiya vakadzi vatatu, mukadzi umwe naumwe ane pani pake. Imi musapinde pakati kokonzera chii? Kokonzera confusion. Wakadzi avo kana usinombokana murume waripo wozotanga kukana nekuti imi mapo. Saka dambudziko ndiani? Siyai kuita dambudziko baba amusa. Garai kwenyu. Mai endai muri meminda. Right. Ande next. Asiro kubvunza pake pamwe akazotema tsiye boni. Sotote mwana wake ndiye kubva atumwa. Kutema chi? Autotema tsiye akatochanga kumba kusina mabvu. Atotema tsiye mukatomuzwa aripo chete chamapiwa nenhamba kumwe matotaura nemakomo yapo. Akatomsungisa. Kumuda kwacho kuti akune makombaunda akatodzika kuzura ndisvika mumagwere kana atoko. Mai? Akakumbunda kune magwere makatsima mabanana ake. Akasvika magwere acho muna mwatokoro magwere. Aburwa ndiyani? Anozoti abonye ndiyani. Endai musime magwere enyu imomo. Magwere ato matoibva dada kutokunga simbe mabanana ake ari kati macho. Ngaabvise mabanana ake. Wazvamusa. Enda kusema mabanana ake munda usiri wako. Endesa munda wako. Kombwa kune madhumbo. Madhumbe kana madhumbe acho atomboibvayo ngabva kusa madhumbe ake munda wenyu moita zvakanaka. Kana kutosiya zvidyiwa nemhuriyo ndiyo kakavaa akasimbira wana chaona ikota basi chengeta mhuri ndiko nyangwe bota racho rokunakira. Anoramba pamambo muri kuchengeta nochengeta asi patunezana ledu kuti iye akapera akaenda ropa. Shamani
uyu wedha ini kuti ndine korowa ndikunganira ndisunge pambo pacho izvashama ngokuda bei isusu tiri kuti Mr. Amos tiri kuti isusu mukadzi uyu ane mhuri mumusha uyu murume wake akafa arimo mumusha uyu murume haana kufa mukadzi asiri mumusha uyu dai wanga uri kundichaura kuti murume mukadzi uyu mukoma wenyu akafa mukadzi uyu asiri mumusha then she had no right to come back but now that mukoma wenyu akafa mukadzi uyu ari mumusha imi kokuchiuya iwe nevana vako kufrustrata uyu kuti ayabve pamba kuti mukwanise kutora minda yake woenda womotiza kumorefresha then wadini wadzoka pamba pani haasi kudzoka kumba kwemunhu ba uri kudzoka kumba kwani kwake handizvo saka iwo kana bota racho urumburi dhauta siya une rimwe gairawo jairawo siya rigari pamba pako handizvo handi sadukumbira ine nhamba dzoti ndingadasvika ndati munoenda apapo haimimbai hamusi murume vamuhibota munohiva bota munaishanibota